Matimunoitwa ngo. Ini ndinoitwa Hailu Chirauso Netsianwa Onga Chiwa Sigauke. Tabva kwaMutare kumakomo kutambokutsika iyo tiraenzi venyu. Tasvika kugamuchirwa nehama. Alright, mira wakadaro. Ini ndinoitwa Hailu Chirauso Netsianwa Onga Sigauke Chiwa. Tabva kumakomo kutambokutsika iyo nhasi Farai. Kumakomo iyo? Kumakomo iyo tisana hacho. Asi tasvikaona hama dzedu panapa saka nyika imwe chete. Unoziana narasta? Kubva kudhara. Zviri muropa zvimwe chete. Okay. Saka munoita nezve? Ndoita nezvechivanhu, nezvechibantu. Ndoswera ndichitaurira vanhu vanonditi rasta ndiri mubantu. Saka izvo zveculture sezvamataura kuti mayouth anga achikuteera nenyaya idzodzo ndozvatinoedza kusimbisa. Chibantu. Chivanhu. Chimbovaroira yakanamba. Inini ndiri student yembira, chiri kudzidzira, but Kuda Chodza izvi. Kakaipa. Saka anonzi chia? Inonzi kariga mombe kana kuti dongi mombe mbudzi. Zvirechi izvozvo? Aiwa, ndo zvainenge ichitaura. Dongi mombe mbudzi. Dongi mombe mbudzi. Alright. Saka munogara kupi? Inini ndogara kwaMutare kumakomo. Kokuno kuHarare? Ndinohoswa kuHatfield. Kwakasiyana but pari zvino ndiri kuHatfield. Alright. Kune hama? Kune hama guru wangu wandakakura naye kwaMutare akushandira munomba dzimai vacho akabva kusununguka first child. Alright. Kungosimbisa. Kusimbisa mhuri Matare. Takabva neko but hai first time saka ndinongoziva psychology dzechirume kusimbisana kushinga kwacho. Alright. Saka zvega amukweko? Mukati? Kurege music? Kurege kungoma nje reggae music. Kungoma tiriko but neengo rechibantu manje ndozvatikuedza kusimbisa ndosaka tiri kudzirambira kuti hatitoda kuita zvekuti miteta inini ndichitaura hangu pachezvangu kusaundi ndiriko but ndakupura imwe saundi yatisati ndakambonzwa. Mona unoziva munhu anonzi Iton? Anogara ane studio muna 50. Hamuziva? Toda tipfure nepo. Kana muchiona zvichikodzera tivaenyu saka ndito kana zvichiita zvinoitwa. Saka mune band here? Inini band ndinaro but richiri separate. Unongoziva band ameno pamwe ndine chinono but zvotora nguva kuti nyatsosvika pachinano chekuti misoro yabatana vanhu 8 zvisinyori takambozviedza zvakaramba. handi makabva niko iri kusound undi drama drum saka zvotora time but zviri kuita
zvikuita kutungamirwa hazvikuita mbichana mbichana hopefully zvinoita zvichatoita but it's a matter of time. saka phone number yenyu kuitira kuti pamwe pane vamwe vachazoda kukuhaya. Okay, 0377 00263 777 521 825 pawhatsapp inenge iripo chivanhu trustees ndizadzise mhinduro mabvunzo tunoita nezvei rangati basa rangu chairo randakapuwa ndoenda kubasa ndoshandira trust yambuya Chiweshe anoridza mbira. Okay. Saka sezvamaona chiita nemayouth ndokubasa kwacho. I'd say ndiri non-formal educator ndoita nezve youth work. Alright. Zifanika dziri nyaya yavanoti pachirungu intangible cultural heritage izvo zvinonetsa kuwana muchikoro nene but zvatinoziva isusu musubconscious kuti zvinhu zvedu izvi ndozvatida kuedza kudzosa pamberi pakudzidza paive ndo zvine basa zvotangira ipapa. Okay, muchiita chibantu. But Bantu is South Africa. Aiwa, Bantu is the strongest nation per planet panapa. Ndovene vengi vakawanda stereki. Nemaborder takapuwa, it was all to divide the Bantu nation. Haisi zveku-South Africa, ngezve-Africa. Machitateguru edu akafamba kwakawanda akauya kunovhura nyika kuno. Saka chakaita kuti vasvike pavakasvika pakazoita kuti tisvike patiri nhasi chibantu chivanhu. It's like a science of livity. Saka makatoenda kuchikoro munotoziva zvamurikutaura. Ndokwangu. Saka munogona kutoexplainera murungu kai. Tovadzosera brainwash dzavo. Andizvo. John, kuzviona sei? Tese tiri mabhandu tinotongodzidzisana zvinhu zvakawanda zvatakarambidzwa but tichiri kuzviziva kuti tipuse but the poor get wiser every day. So mariches ari mukati maona muite zvepolitics asi. Politics hatiiti toita zvechivanhu isu tiri vanyai vepasi saka vanyai vepasi zvirechizo tinofamba nema-energies ma-original energies kwete zvimwe zvemapepa izvi kanaita sei. Alright. Munopota mbanje hongu mupanjeri mogo yechivanhu Bute hongu kufodya dzimwe nguva kubhiya dzimwe nguva haisusu tiri vanhu zvinoita mambo zvinokudzwa manje patiri panhingikapo tiri pahenisa. Because yourself, you say that you don't take binding, you take more. So we ourselves will take binding as it is right. And it goes anywhere. Hashish, you take hashish. Yes. Hashish you take. But it's the same plant. Chirungu chinoita kuti zvinhu zvishamisire stereki. No, it's right. But the same plant. It's a plant. Magwenzi. Zvangofanira kuti mota dzinopiwa mazita akasiyana siyana. Toyota Mazda imota. Engine. What about science racho? Aiwa izvatiiti. Don't take. Aiwa izvatiiti. So maybe no Babylon thing. Chinonetsa panyaya dzezvinhu izvi kune zvinhu zvinoita zvekugadzira pachibantu ndo zvinhu zvatisingabati izvi zvinongokura naturally. We are free. Zvinoita kugadzirwa. Imini muri against Babylon system? We're not against anything, but we are for something. But I'm follow Babylon system. I don't believe.
Idzungu. Haungatedzere zvinguhakira nika. Yeah. Vada ngobisa ndebe. Vada kubisa brainwash muvanhu. Yeah. Tivadzorere kuti Bantu. Vazive kuti vanhu. Yeah. What is Bantu? Vanorifanozio kuti vanhu. My brother, what is Bantu? I think man, I must have a doing. Okay, Bantu. You want an English answer? Yeah. Bantu are the original peoples of the earth, the melanated peoples of the earth, the inhabitants, original inhabitants of Africa. From where? From where? From creation. For the might. Huh? For the Almighty. Yes, sir, of course. Yeah. Are they the ones that created God? Who? The Bantu. Did they create what? They said. No, the Bantus are the guardians of the earth. Those are the Unu. Because Unu kuremekedza nzvimbo dzinoera, vanhu vanoera, variko, mhuka dzinoera, ndosaka tine mutupo. It's a holistic livity. Even nye mutupo. If you look at it, it's conservation. Yeah, zvichiroti vanhu vanga vagaya zvakawanda kana instrument iri maBantu maguardians because ukapa munhu puranga nechiyotigadzira chero chawada hapana munhu pfungwa hadzisviki apo ende kana kuedza uchirudunura kuti chinhu chakatangwa sei you have trouble, you become psychotic. Yeah, because zvinhu zvechivanhu zvakanyorwa kudhara saka. Is there any Bible about the people? Mbira nechirungu inonzi? Mbira. But ndo chimama chepiano, chema organ, what. This are not do re mi fa so. And even more, you see. But muzafunga kuti music takadzidziswa nevanhu, we were given by the creator. Yeah, zvakatouya kunotorwa kuno. From here? Yeah. From Africa? Yeah. The creator is the one which produced this thing. Yes. It's like music, I'm not a musician. Would you say it's you who makes the music or you are inspired to make music? I was inspired. Exactly. Yeah. Zvakwana. For now, yeah, give thanks. Get legalized. Andidi. Abu.